Okay. Baba Magadi. Tofara kana muchifaro we-TV. Tinofara kana muchifaro. Now baba, imimi mati mune tsamba yamuruda kutumira kuna vachivhayo. So now is the time yekuti muchitsanangure nyaya yenyu kuti nyaya yenyu yakamira sei. Chitaura itinzwe. Alright. Inini mufarire muri Zimbabwe. Zita rangu ndoitwo vatsunga bhatanani. Ndauyo pa-TV kuti ndimbotaurawo nemi nyaya yangu pamusoro pawachivhayo. Ndofunga vanhu vazhinji havanyatsi kuziva wachivhayo. Inini from 2004 kusvika 2008 takamboshandisa kusvika 2009 amboshanda nawachivhayo kushurugbo. Tichikuita zvekutakura masagi avo ataitakura echibage munda uri padhuze nepamaini. Vachiita zvekurima. Nhangu sekuziva kwandaita wachivhayo panyaya yandinayo nhasi handina kumbovaziva vachipa vanhu mota zvokuti mukatovaratidza vhidhiyo ino vanondoona kuti kuvatsunga bhatana vachiri kurarama kozi handiri munhu wekare. Ndakazotobvawo panhinge paya paya ndaritaya nekuti ndakura. Saka vanhu vange varikuda kungoziva madhokumentari ekwavakabva vachivhayo. Murume uya anoshanda ende chandoziva haapi munhu chinhu. Anotokuencouragea kuti ushande nesimba zvokuti kuzotovawo pazvivhitivhiti vachipa vanhu zvinhu zvakatomudishamisa zvokuti asi vari munhu vanga vari munhu wekutoti nyange uchida kuvakumbira kana chichisagire chibage chaiko kuti akumba hazvina kunimirira zvakanaka waitoita sei. Waitoti waikupa mbeu yekuti uende korima uwane masaga akatowanda kupfuura wanisagira aida vanenge vachida kukupa. Saka inini hangu as for me, for myself, zvekuti vanopa vanhu mota mahara zvinhu zvandisiri kubhilivha. Ini savatsunga bhatanani zvokupa vanhu mota mahara handisi kuzvibhilivha nekuti apa ndada kuda kutombozvibhilivha vakapa munin'ina wangu madungwe. Ndiyo anotedzana nesecond born mumba medu, ndiri nefirst, iye ari pechitatu. Saka echizodonitaurira kuti ndapuwa mota nacomrade madungwe nacomrade chivhayo. Zvinhu zvakaita kuti ndikweshene munin'ina wangu. Saka ndada kuda kutombozvitambira kuti havari kupa vanhu mota mahara. Ndobva ndazotoona kuti iskamu, havasi kupa vanhu mota mahara. Mwana wamaiguru angu futi japresa wagwizi uyu akandiitira futi the same thing. Ndakatomboda kubvuma ndakazotanga kutarisa upenyu hwaana hwagwizi izvezvi japresa atishandei endai anokwanisa kuafodha kuafodha bhenzi yakatenga kuna wachivhayo. Iye madungo wacho nenguva yaatishandei papurazi raanoshanda anokwanisa kuafodha akwa kakaita sei akatenga kuna wachivhayo. Wachivhayo tichikugara tese kushurugwi vaitaura nyaya yekuvhura kaseo inova yavakazovhura muHarare. Saka ndofunga kaseo yavo yanga isati yanayo mbiri, vakatirega ndichipise mota dzangu handiti kuzi madungwe mari anotowana ndeyekuti akwanise kuafodha kutengwa apa. Semezi uyo mwana wamaiguru wangu mukoma wangu amufana futi kwandiri, sorry, japresa akakwanisa kutenga bhenzi achitondiudza kuti mukoma ndaita sei ndazoita madhiraya. Ndozvakaya matauriro akaita kwandiri nawachivhayo. Saka ndo zvandinoziva wachivhayo vachiita. Kupa munhu sofa havasi kupa vanhu vese motikari. Official haana munhu ari kupa motikari.
motikari idzi dziri kutengwa. Wachivhayo vane castle yavo iripo muna First Street ukapinda muHarare alongside Robert Mugabe Road. Ndo castle yavo iri opposite apa pazvimabuilding zviri paninga. Handizonyanya kuziva mastreet emuHarare asi ndo kwandiri kuziva. Kana kuti tsedza vari kupa vanhu mota idzi wopikichwa sezviri zvamurundiita vakomana izvi, wopikichwa wotaura vanhu votestifya kuti vachivhaya vatipa mota, vanhu vaya vozotorerwa then wogona kuzobhadharawo vanhu nekuti vanenge vapikicha nekuita sei. Saka ndo zvandoona kunge zvinoitwa oro izvo zvekutovatengera mota kudhara then wozongobuda vachingoti business ravo castle yavo isimuke. Saka ndo zvandinobheliva kuti mota idzi hadzisupuwa mahara. Even mababhona chaivo yavanokwanisa kuafoda ndiyo yavakapuwa iyoyo, because vanotirangaridza valate president vaRobert Mugabe. Saka munhu aifanira kunge akapuwa D4D kana Benz kana asi akapuwa yezera ravo kutaura kuti mota idzi vakatotenga vakatenga. Saka ndo zvandiri kuziva kuti this is a scam. Vachivhaya vape munhu motikari. Kana vakupa vanhu motikari ngavatombopfuurawo nekunoku ndo kuti nditange kuziva kuti vachivhaya vari kuita sei, vari kupa vanhu motikari. Izvozvo ndakunoku kwaMutare, ndakaritaya zvangu kushuru kwandaishanda kwavachivhaya. Ndakunoku kwaMutare, nhamba dzangu ndobvumidza kudaidza nhamba ka 0776 583 701. Saka ndiri kuchallenjai vachivhayo, muri boss wangu, ndiri kuchallenjai kuti kana makazotanga kuita mwoyo munyoro makungopa munhu achikumbira uya mupe inini mombondipa inini tomboona. Mukazanditorerawo after 20 years ndoziva kuti mota zveshuwa ndechi makukuita zvekupa vanhu motikari. Asi handine doubt ende ndoda kutaura chokwadi handibvumi mota yenyu handitomboibvumi. Nyangwe mukauya mukandinyengerera zvakange nyangwe mukadii mota yenyu handiibvumi, handiitambiri. Kungoedza kurambidzwa. Mukapinda maMutare mukandibata mondaidza kuti halo uri papi, uya utore mota yako, but handitombozvibvumi because ndinotoziva kuti it's a scam. Saka handitombobvumi. Chimbondiedzai henyu, nhamba dzangu ndakupai, mombondiedza tomboona kuti ndoita but ndoziva kuti mota idzi hamusombopa vanhu vese vese vanenge vataura nyaya dzemotikari. Saka ndatouya pasocial media panapa because ndindega munhu ane history yekukuzivai vaWicknell. Kudhara taito kuti boss chips, boss chibage, boss chips ndo zvataikudaidzai kudhara. Saka ndiri kutoziva kuti zvemotikari idzi ndezvekunyepa. Ina handitombotendi, idina Mwari wangu. Ndoziva vamwe vachatanga kutikumbira zvakanaka. vaWicknell havasi munyowani kwandiri. Takakura navo from 2004 kusvika 2009 tiriko kushurugwe. Saka haasi munhu munyowani kwandiri wekuti vanhu vangatanga kutikumbira zvakanaka. Handitomboide, handisitomboda mota, handisitomboda mota. Tinoshanda kumadepartment kwangu, ndopuhwa dzebasa, ndoita sei, handisitomboda mota. Kungoti ungondiedzawo henyu asi handitambiri. Muchimboedza henyu, handisi kuti musaedza, edza henyu asi handitambiri. Mota hamusupa. Kana muri kuona video muchatorangarira kuti vatsunga bhatana tavo, muchatondiona kuti ndini ndiri mupenyu kubva pandaritaya kunenge kuPlus kwenyu. But zvemota hamusumbopa henyu vanhu mota mahara, ndozviramba. Japreza uyu mufana wangu uyu anga agara kuda kutenga mota, ndozviziva ini, anga agara kuda kutenga mota. Semezi ana Fantana ana Bosiara amazita makuru ane nguva vari muindustry yemimhanzi yavanochaya iyi. Saka vaiunganidza mari yekuti vatenge motikari dzavo. Saka ini nhangu it's for me. Ndakupai nhamba makuziva kuti kwandiri location ndiri kuno kwaMutare, because muHarare munoitwa zvakawanda, munoitwa madhiri. Mombouyawo kuno kwaMutare motipa kana moda kutipa.
ndoziya kuti maakunamata koza kare kenyu mamusingakopenyi munhu motikari, kungopa munhu motikari. Saka ndo mashoko andanoda kungoti nditaure kuti kana vari kuona vase Wicknell ngavambondiedze. Ndiri kuno kwaMutare, nhamba dzangu ndidzodzo hadzichinji dzataingoshandisa pamaitihoresa mechitifonera kuti tiuye kuhora. Saka inini ndatenda hangu mhuri yeZimbabwe nenguva yenyu. Kune vanga vasingangoziva seWicknell, izvozvi makuvaziva, maona information kubva kwandiri mushandi wavo aimboshanda navo kubva makare kare, kubva kudhara. Saka ndo nyaya yandati ndiuye nayo. Ndatenda hangu.